ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenda kutaura kwandiri kuita kudai. Nyaya yangu yekutanga yandadzoka nayo ndeyemurume wabuda atava pavhidhiyo, asi murume uyu wanga asina kutaura nhau yani yaBoutique Nimbi. Ndisingazi kuti vhiki rino rototarira kana kuti nekuda kwekuti gore ra2020 ropera vanhu vari kudzoka futi nenhau dzaBoutique Nimbi yekuti chii zuro ndizuro kwabuda mota iya, vamwe vakata kuti Lexus, vamwe vakata kuti Mark Pro, vamwe vakati Mark 10, vamwe vakati Mark X, vanhu vakata zvakasiyana siyana. Nhasi kobuda ava baba ava vanoratidza kuti munhu wechiNigerian anatsokuziva manje kuti country yavari right now vari kupi chaizvo asi muNiger. Ndobva vataura kuti ini I had a dream, asi before vataura kuti I had a dream vakanyora mwadi murefu kune vamwe vepeji H263 vakatsanangura kuti ini ndikushava kuti ndoita reach out to, let me tell you zvandauya nazvo pano. Vokutanga kutsanangura kuti I had a dream about this man anonzi Boutique Nimbi, asi vaita kuti havasi at peace. Vasiri at peace kudero, vane nhau yakanyanya kunangana nechi kwanzi kuna mbuya kana kuti an old person here wavari kufanira kuinda kwavaifanira kuvaka imba. Ino inguva yerainy season, asi ndosokuti ndofunga hanzi papapa pane fenzi here kumaraini kwavo ikoko, saka hanzi havasi at peace ngekuti iproject yavaida kuita iyoyo asi vakashayika chi vasina kuiita. Saka kana family yacho ichizviwa ndozvezvimwe zvavakufana kuti sei kunge vachiinda kundoita kuvakira munhu uyuyu imba. Zvina kushata. Ndobva vatora vhidhiyo vachitaura zvakare mudzimu mavo mavaitaura umu kuti indakaona. Ndobva vatora kuti nhau yenharembozha vakati panharembozha vaita sokuti vaida kuradzwa chimwe chinhu asi havana kuzokwanisa kuchiratigwa chinhu chaicho. Ndobva vaita sofunga kuti imeseji kuda vaida kuratidziwa. Vapedza kuda zvikanzi pane vanhu vaiowa Boutique Nimbi a huge lump sum of money. These people, they should pay back that money. I don't know kuti vanenge vakundopeya back kufamily yaBoutique Nimbi kuti kudi zvose izvi zvanga zviba muzviroto zvavo kuti vavo vekuNigeria. Tikanzi ndo message chi yandati ndiuye nayo, uyezve make sure you spread kusvika yaita reach out to their family. Ndo zvavanga vachitaura Buddha. Saka manje kumacomments ndo kwanga kaoma, vamwe vakatanga kutaura kuti why of all the people, why would hope dzaBoutique Nimbi dzakaenda kundomhara kune munhu wekuNigeria? We have our own papas in Nigeria like Prophet Mwari Java. Why vakauya kwamuri? Vamwe vamubvunza kuti ina handiziviwo kuti zvinhu zvechiprofita kana kuti ivo vanoti tinorota vacho vanorotswa zvinonzi zvine mabhariya here kana kuti dzine distance kuti uwo kana uri kunyika iyo haufaniri kurota uyu, hatizozivi ipapo. Tobva ipapo vamwe vakati why sikipi vana DJ Towers vari pedo nana vanoti zvoni ndo vari pedo, vana harimo varipo. Siazozi kunekuda kwei asi ndo zvezvimwe zvinhu zvangaita sei zvitaurwa nevanhu vazhinji kumacomments uku. Kati vamwe kati muchashora munhu kuda munhu utori nemeseji chaiyo ukutaura zvinhu chaizvo pamwe zvaakaona kana kuti communication yakatoita zvokwadi nemunhu kuda zvinhu zvekufanira kuita fulfilled but imi muchitosora. Vamwe vati chirega tigorona kuti kumacomments vamwe vanga vachiti chii nenhau iyoyi izvi yabuda ichinzi ndakaoneswa kuhope kwavo. Ndokubva ndachirega titange taita screenshot. Good day admin. Please, H263, I am with a very important message I would like to share with you because I can't conduct Nimbi billionaire family. Those were tanga. And I dreamt about Nimbi billionaire last night. He's telling me about the project he has at hand before the accident came up, and he couldn't do it. He can't find peace till they finish up the project. He wanted to build a house and things for one poor woman. Most especially the fence meters due to rainy season. Iyo kana nzindo inonyanya kumudisturb rainy season ishi. Ndo zvimwe zvanga akanyora kumessage uku. Ndobva zvanzvakare. So he told me I should send his family message. His junior brother knows where to get his money.
zvokwadi moziva kuti umwe munhu atozvi manje kuti iyi ndio chaita zvekuka background yakati kwete, asi iye wachari kunzi junior wacho, his young brother junior wachari kuziva pane mari vahotasi wachatomutaimira usiku kuti aiwa iwe ndio unoziva pane mari yabhuti iripi, tipe pairi, pamwe zvanenge akangotogona akatoti nanisi kuti mari iripi, asi wozonzwa chiprofita chanzanze munin'ina ndiye unoziva kuti mari iripi. Saka ineko zvine zvoti handizivi, vanotasa uchatomurova kunzi aiwa you know waitirevera nhema nokuti chiprofita chakati kana kuti kuhope vakataura zvakati zvakati zvakati. Muona manje ndo zvazvimwe zvinhu izvozvo hazvina kushata. Chega tigoverenga macomments anobva nevanhu tikazoti muprofita yakati munhu wangodi wangorotawo, vamwe ndo kuti zvakare don't understand zvinhu zvemaspirit, so let's not judge vamwe ava. This guy might be telling the truth, he also might be telling might not be telling the truth. No need kumitira dzungu. I agree with you. Nai zvako iwe vamwe ndo kuti exactly my point, zvimwe zvacho hazvidi too early reaction. He might be telling the truth. I swear he legit could be telling the truth and all we could do is slander him. He has nothing to gain from what he said. Indeed, there is no need kumitira dzungu honestly. Vamwe avo zvikanzi nevamwe if only the majority could reason like you. Ringozika tinogona kutrola munhu ndo zvakutoitika pa ende tichatomutrola because ndo zvatichiita sei zvatogona kungomuitira iye nekuti wai hope dzake dzazobuda ikokoko. Kirib wacho anongoshanyira munhu wekunigeria wese uko sei achitadza kungoshanyira DJ Towers vari pedo pedo apa. Vamwe avo zvikanzi nevamwe dai zvako taurai zvenyu, nhai ari kudi kungouya kuhopedzana bhutirimo. Saka ndofunga ndozvezvimwe zvinhu zvashama kuti this person maybe haasati ambosangana nabhutigini vachiri vapenyu, haana mbobvira vamwe asangana navo bhutigini, asi shamwari dzabhutigini dzose dziya including the rich cousins and the circles dzese dzakaenda paya, hakuna kana one akaita dream yabhutigini vachimbotaura tisusuwo. Saka kureva kuti hapana kana unoziva kuti one fimbi yabhutigini iri papi panhu vese vaiwirirana nabhutigini kati tichida tapwere. Vamwe vakati vanhu ende vanhu vakaoma zvokwadi. Oshanyira iwe ozemwa atisiya himo nakiti sei nhai womusoro bhangu. Vamwe avo anozoenda kure kwese uko sei atisiya Ronnie D wepadhuze akwane usho. Ndo zvakazara izvizvi vanhu vanga vachivava zvavo kuti wai hope dzodzaBhutigini kuti dzakanobudira kuNigeria. Vamwe vakanzi I trust my country people to respond like this. Chasara kuti he told me that his family should give me money. Mawani ndo zvimwe zvakuti sei zvakutouya manje so as we are looking at you. Vamwe avo I wonder why he doesn't have a peaceable nevamwe avo. Ko isu tese atadza kutishanyira kuenda kuNigeria kwese uko sei atisiya maZimbabwenzi mune more than 1 million people ndo kuflya hope kwakundoudza iwe iko kuNigeria. Zvikanzi nevamwe zvakare pakaipa idzi ndo mbanje idzi accent iyi inonetsa kunzwa ndevamwe avo. Ko zvaari kuita kunge ari paari kuverenga kuda wakarota apedza kurota ndobva apfuma anyora hope dzacho pasi kutora asakangamwa nekuti unogona kukangamwa madetails kuti indakarota zvakati. Saka pakutaura pepe ndogona kuzosirira information yakanyanya kukosha sikamboiti pamusoro pemudhirimo iwoyo. Zvikanzi mutoriro vamwe avo. Vamwe vakati manager yapinzi atanga panodywa munhu apa, be very careful. Vamwe vakati zvakare zvikora zvagara zvikuteverwa kudhara wani. Vamwe toziva kuti kune zvikoro zvikutoteverwa izvo tasingazivi kuti zvikutoteverwa nekuti paipa pakazobuda chinzi panhanhika kutevera. Saka nyaya iyo ikazozwa dismissed kuti isati ndofunga kunzi kune munhu kutevera zvikwereti, we don't know about that. Saka ndo zvimwe zvikanzi nonsonso leti munhu yekera. Vamwe vakati kurimo one ari kuvata one waidya naye waigara naye semuhouse. So fisikese dhalisa vakavata one. Imi timu iro nderekuda mbiri iri nesocial media sei vanga vari pedo naye vasiri kuzviona vasiri kuzvirota. Imi muri kure muchirota sei muri kurota. Imi ndopane dambudziko kuti vanhu vaiva pedo naye why vasingaroti, asi ivi musati mambosvika kana stepping stone renyu futu yaZimbabwe sei muri kurota izvozvo. I don't know.
vamwe avo hanzi atumwa nanhengi aiwa vachimbomirai vanhu vedu vamwe vanhu vakati kudhanyirwa kuhope takadodhangirwa here. Vamwe vakasekawo zvikanzi atumwa namhomes vakativo kasi mapasta edu don't have prophetic data bundles madingu agarisa rubench huya please wakutorwa chinzvimbo nevamwe vakutoya kuzoticlaimira vanhu. Why must he be conducted on his number if he already issued the instruction given to him? It does not make sense to me. Vamwe first muloka uyo ane project yaari kufaisa akuda kurova skodeni rakewo ndo zvarozvo zvangataurwa nevamwe anoshandira kure kwese ukwasiya munhu wamwari javha nekuda kwei. Hopefully Budiginibis family vareceive message iyi. Dai vachakabva vaitonga vapenyu taipona here, please musada kuita sekutirwa nevamwe. Saka ndo zvezvimwe zvinhu zvanga zvakazara kunyanyanya kuma-avenues nhasi nenhau iyo yechiroto chemurume iyeyuyu wakati hanzi project spirit uyezve zvinhu zvofanira kuitwa. Ndofunga nekuda nefamily yaBudiginibbi. Sikazi kuti family yaBudiginibbi ichatora action here kana kuti vachangoignore kana kuti vachatuma maloya kana kuti vachatumawo representative or they will just ignore and move on with their life or lives. Chakubata zvakari pachikamu zvinotevera.